Katone. Yeah, I'm on live now. Anybody home? Anybody in the house? What's okay, Moja? Abuda. Good morning, morning, morning. Morning, morning. Mararase. Mamkase, mamkase, mamkase. How are you guys? Good morning, good morning. Are you up? Are you awake? Mararase. Are you up? Hello, hello. How are you doing, guys? How are you doing? Mamukere kana kuti muchiri makarara naye. Morning Alexis, morning Anya, morning Peter. Ndiri kuona varume hobo panapa, varume hobo vandiri kuona panapa. Mamuka seko naye ana baba. Manyatsondibata right time because ndine zvinhu zvenyu as well. Saka uyai mese varume nevakadzi. Morisei, Sandra, Emelda, how are you guys doing? How is the new year treating you? Any changes in the new year? Maritanga Seiko Gore, guys, how is the new year? Mine is as calm as ever. I told you it's a year of calmness, so my new year is just flowing smoothly. Soothing new year. Blessing. Thank you for the stars. I see the stars. How are you guys doing? Murisei istatodzoka back to work in new year ine. Vamwe venyu muchiri kufunga kuti ndoite ine new year istatodzoka pabasa. You know, of late I haven't been really busy because baba vanga varipo. Unoona isusu tatagarisa tiri masingu kudai so pakazoyana baba unofila kunge you know. Munozvigona seiko zvekugara nevana vanguva yakareba komana. Mazana ndrugara ndakanamirana na Mr. Maposa saka zvekungombereka mbereka ndanga ndisiri kumbereka mbereka because I was trying so much to be around Daddy kuti vafile kudiwa semunhu anga achangotsika muZimbabwe so I haven't been really busy. But now that Mr. Maposa is gone, I'm occupying myself with work. And just mukendakarara mazuva aya ndichimuka ndakarara kaboss dad wangu ari paside. Unoziva semunhu wechikadzi unenge uchida kuita ana chimutsa nedako. You know those things. You can't just wake up early. Baba vasati vamuka handiti ndo zvamunotaura vamadzimai akarorwa. Kuti kungomuka baba vakarara paside usingazivi kuti vaguta here kana kuti havana. Saka ndiri kunonoka kumuka mazuva ano but mazuva ndiri kukasira kubata jongwe muromo chaiko because vakadzokera kubasa. Saka I'm waking up, occupying myself with work, and I'm avoiding missing him because zvinhu zviya havina kuchipa. But anyway, tadzoka zvakare ka isusu we work as usual. Ndadzoka nema products. A lot of people were looking for me last time. You remember kuti tanga tiri ku Jazz 105 opposite Jazz 105 uko tiri opposite. Saka ndakazoudza ma clients angu kuti you know what, we changed the location. Muno muna Second and Speak takachinja shop. Ndakanzwa kuti ku Jazz 105 yanga iri noise kuti amaititi vakaenda kupi. I moved from there. Muno muna Second and Speak. You remember the shop ye painting and then my adverts. The next shop to that mukatongosvika ipapo munobva matongoona ma products edu ndopa takamaisa for those who were asking kuti ko maititi vakamuvha vakupi. Ndakatonzwa vasikana vangu vaitaura kuti muri kutsvagwa ndikati no, I will come back and I will update people kuti we moved from Jazz 105. We are now at corner Second and Speak to our clients vanga vachiuya vachitenga zvinhu. Kune madzimai anga achinetsa izvozvo izvi kutanga kwegore sikanzi amaititi mushonga wenyu wekugeza nyasi uya hausi kuwanika.
nekuti vanga vachindishaya kuti ndiri kupi ndangokuti kuti mushonga uya watinawo tadzoka futi zvakare uri kwekonezve ndakatozadza stock because paChristmas and New Year vanhu vangu vachiumburudzwa mamuchiumburudzwa you need to wash, you need to detox, you need to detox those things. So mushonga uya tadzoka nawo zvakare uya mabebesi uchitora zvandee ndichitaura ndinoda munhu akachangamuka because wakaita unondiziva ndinoda munhu akachangamuka. Vasikana vangu vachibvunza mushonga wedu wekudownstairs uya uyaka ushu wadzoka zvakare une zvikwane mumwe une banana flavor. New year, new things, we keep upgrading. Tongoramba tichichinja. Muchaziva last time kune we-strawberry feminine wash yamaibvunza ndakanzwa kuti kuJesu 105 kwakaita noizo vanhu vachibvunza kuti ko mushonga uya boss pane vamwe mai vakatenga mushonga uyu vakageza amai anikwa vasitaraunda rikanganwa nefeminine wash kwanzi murume wanga asingachauye kumba kungogeza nefeminine wash kwanzi murume wacho haachabve kumba saka hanzi yakapera paNew Year. Saka hanzi murume wacho ari kupenga asingaite kuti chii chawanga wakaisa aiwa iyi feminine wash vanga vasina kumboisa kana mushonga saka vanga vari kunditsvaga vategeimu vataura kuti amaiti tivadzoka feminine wash is here again iripo, it's in stock tauya nayo feminine wash. We also got malotions tine macreams evarume emashaving ndakaona futi this other guy aindibvunza kuti amaititi mushonga weshaving varume vanoti vakasheva voita mapundu mushonga wachona ushu this one will clear mapundu after shave. Unobva waita mazibums ayaya ekuti ukasheva unobva waita mukatarisa wasu wangu inini wasu makeup artist wandogana amuona kuti skin yake yakadai yakapfavirira kawasuya wasu anoita songe Mr. and Mrs. Wasu. Mr. and Mrs. Wasu yaiva ndogara navo kumba kwangu anti munoona kuti ganda ravo rakapfavirira murume Wasu but anoshandisa iyoyi nokuti anosheva kanobuda ndebvu ingori makeup artist zvake but murume akasheva ndebvu mapundu endebva yanopopa saka anoshandisa iyoyi. Ndakatoti ndotangira pana Wasu as an experiment and it's really helping to those men who suffer from acne. I don't know if it's called acne kusaidi kwenyu kana mabva kusheva shandisai this product iripo zvakare takuita mari takaidzikisa tachimboita $6 yakuita $5 takadzikisa because it's a new year. Feminine wash yedu futi takadzikisa. You remember last time ndakambouya vanhu vakati muri kudhura ndakadzikisa $5 feminine wash kwane strawberry flavor, banana flavor, pineapple flavor kunenge kuchinura unoziva kuti besides zvekuti baba tikabva kumaperiod kuyakuyasikana you know what we are talking about. Kudownstairs uko kune mumwe mweya wekuti unofunga kuti tiri kuningi kuWhite House kuya fish dzinenge tichiti chu unogona kutofunga kuti panotengeswa fish ka iri downstairs yemunhu. Vakadzi tine kamwe tikasageza mushe you know we are just dangerous creatures tinonhuhwa zvekuti tikasageza zvine mazvo vanhu vanotiza. So you need that feminine wash. It's dermatologically tested. Ndinoona manotanze munoshuka siyanai nekuti hodha magrocery ndogara rakafutaura muchiisa mazai kuzasi muchiisa makari kuzasi uri wobikwa kuzasi kugocha. Feminine wash is dermatologically tested. Unkungoisa mvura ungoti kuzasi unotonzwa freshness unonzwa kuzasi kuti kurakudza kuti kuchivibrata kuchitambirana nefeminine wash. You need this. Every woman needs this. Every woman kuti vamwe vanhu is not for one and it's for everybody whether rich or poor. You need it. Hanzi nafani kuzazi kwangu hakuzi right. Kuzazi kwako uya kutenge kuzazi kwako kuite right uko handitika kunhuhwirire feminine wash patako. It's not about men only, it's about yourself as a woman. Kuti kana wafamba kudai so even ukapfura nevanhu panova nekamwe kasenti unoziya even wakagara uri wega so pane kamwe kasenti kaunonzwa kasi right. This feminine wash is needed. It's only $5. Everybody can afford $5. Ukangoti madhora ako 5 in a week ouya wotenga kuti pfapfadhaza uko feminine wash yako onhuhwirira. Kana baba chaiwo ndine matestimony varume vari kutorovera vakadzi kuti vakavaisira mupfuwira aiwa na baba musarove vakadzi ndini ndaitengesa mafeminine wash last year saka musati hanzi zvawakaisa dzosera ndizvo zvizvi. Even iwo murume uya utengere mukadzi wako maybe ari kure just come and buy your feminine wash kuti amai hande tinogesa maflavors ariko with shamoma hanzi shamoma zvinhu zvekuita zvichiwedzerwa ende haiti serush. If you react with this one come and sue me
I am telling you, if you react with this one, come and sue me. I know what I'm talking about. Nekuti ndinogeza naye. Munoti chakabvisa vamapotsa kuAmerica makamboona munhu achidurunuka kubva kuAmerica. If emana inowatchiyo ndakaenda ndakageza ndikati aiwa this time ndinoshipa munhu wangu. Ndo chakaita kuti munhu wangu abve kuAmerica achiuya kuzobvisa. Anga anakirwa nefema 9 watch iyoyo. Pamberi nefema 9 watch. Tino also mabubble bath. Anditi vakadzi vane magiza unodo time of resting, of being calm, wakarara mutabu yako woita. Tine mabubble bath. You know what I like about Avon is their packaging is amazing. Just look at this chigubu. Kunuwira kunoita bubble bath. Wakapinda mukati metabu yako. Even kana usina tabu chako mara nokuita zvakanaka unoisa bucket. I know kuti mwana tabu unongoti kaduma drops tuviri this bubble bath. It smells very nice. Uchigeza unodombo chinyika. Soak yourself in a tub mu bubble bath. Ogara uchifunga nhamo dzako uchimeditate. Makaona that advert I did yesterday when I was talking about peace and all that. Nangandiri bubble bath iyo imfunge inenge ichinhuwirira so mabubbles uchifunga zvese zvauda kuita ma resolutions ndonguva yekufunga ma resolutions. Nditiri pa life you order after anditika tiri pano pana second and speak we moved pane ndichiko kunobhadharwa motikari opposite Old Mutual mukangosvika pa Old Mutual ka opposite yacho next to shop yemapaint munotengeswa ma laptops nemafoni ndo mandiri imomo nema products angu muno amatomaona ari imomo opposite Old Mutual. Then you just come motenga. Bubble bath takaidzikisa zvakare yakuita $8. Remember taiti last year 10 vanhu vakati aiwa amaititi madhura njani ndikati aiwa this new year $8 for this bubble bath. Waiso mu bathroom mako you need it. Anditi ndo zvinhu zvinonakidza kana ningirikini nakisa bathroom unoona bathroom yakati weze bathroom yemunhukadzi mune sipo yegreen izvozvi mumba unoisiwo izvi pamawindo zvichionekera kuratidza kuti uri mukadzi akarongeka. Ndo kutorongeka kwacho as a woman. This bubble bath wakaisa ikako wakaisa kafema 9 watch wakaisa kajeo vanhu vanyatsoti this woman akarongeka ari kuziya zvaari kuita. So we have discounted from $10 to $8. Ichochi chigubhu chese ichi unogona kutopedza nacho kana 2-3 months kana wakarongeka hazvirevi kuti zadza. Vamwe vanobva vadira bubble it means it becomes very bubbly zvekuzoiwanza and it's thick just madrops 2 or 3 tabu yakutodi yakutopupuma ozvisoka ogezawo munhukadzi ombozorora uri mutabu 2 minutes munhukadzi wanoita 2 minutes mubathroom hausi kugeza zvakanaka nyatsozvinyika soak yourself omboita kakukotserira handitika urimo uchizvisoka mbabhu bath and inonhuwirira zvokuti pauchazoisa perfume unenge wapedza masports neiyo bubble bath. Tine zvakare madishwasher in bulk. Tine zvakare this tingaiti hampa here this combination sorry wasu this combination ye Enchante. A lot of people were also asking kuti Enchante yakaperere maititi. It's a combination of lotion handiti shower gel ne body spray yacho. So shower gel wabva kuita shower gel yako kune vaye vane mashower vasina matabu tomboda usula zvebubble bath une shower gel ndo shower gel yacho ndo iri kurewa iyoyo. Then obva tichilo chita Enchante smells very nice. Kune vanoziva vanoshandisa Enchante it smells very nice. Saka tine chi whole package chacho chakadai so the 3-in-1 it's going for $18 for $30 30 the whole packaging $30 iyoyi lotion spray yacho ne shower gel yachona munouya muchitenga hanzi neuyuko vari kuSouth Africa tozviwanepi kuSouth Africa zviriko maAvon products wherever you are maAvon products they are everywhere. Iwewe kana uchifarira maAvon products when you are in Harare chingoya kwamaititi bhodzi zvangu izvi maoriginal handifeke it's real original Avon products that we are selling. So if you want to buy in Harare just come Kona Second and Speak opposite Old Mutual. Come and buy. Also pananga ndiri ku America
pananga ndiri kuamerica uko ndakakutaurira inini ndikatravela handingoende ndakaenda hangu kumujolo wakazobudirira kumarriage but handina kukanganwa business. Ndakauya kune vakadzi vanoda zvinhu zviri class nemahandbags tumahandbags tokuti kana iwewo wakatiutarisa soka munhukadzi so unongodoka chero kasina chinhu unongodoka kungofamba ukaisa kahandbag kako paside. Ndakaine mahandbags ende akachipa zvokuti ende kana wakatoribata unotonzwa difference between handbag rekuzimbabwe nerekuamerica. Aya ndakabva nawo kuamerica mahandbag aya akanaka yekuti kana wakamechesa kana wakadi unenge uchionekera ukauya kuzotenga kunde kunenge kuti aiwa ndakatenga mahandbag kwamaititi ndakabva ndakahodha mahandbags angu ndikati aiwaka ndida kutengesera madzimai eclass ende very very cheap $40 ngoita kunge vinonzi mawiniswa pamujawo. Mahandbags ari unique classy handbags aya handiri mukona iwaya akakwira ndege chingotengo handbag rakakwira ndege handbag rakapindawo mundege richiuya kuZimbabwe ungofamba wakanemudza $40. They're very nice, unique and classy mahandbags iwaya tinawo akawanda even masmall and it depends unoda ripi madiki nemahombe tinawo mahandbags all types emahandbags takauya nawo vanoda mahandbags corner second and speak come through mutenge mahandbags ndikutengesa zvese ndakuti baba vakaenda saka I'm back to work mazuva enda ndiri tied up kuna baba because waifana kuti ufadze baba kuti umuke makuseni uchiti ndakumhanyira kubaba vanenge vasati vanyatso handimukuzwa zvanokutaura but izvozvi I'm back to work. I am back to work saka mandiuona ndamukira makuseni anaye uya izvozvi ndinasilopa ndikuswera panapa if you want to come and buy obva wangoya uchindiona ndonyatsokukulectura handitika come and buy this my handbags rimwe rachona they are very nice and class just $40 iri hombe iri even kana une mwana mazona uchatakure mababy bag ndiani anotakura baby bag madzimai akabara aya mababy bag akudhara aibva anyorwa kunzi baby mazona uchaite kudaro unotora mabhegi ari class wopeka utomapamba twako on the side opeka ukavhaselina on the side opeka zvinhu on the side zvino mukore unonga vamene bhegi rakanzi baby kwako kuda kuonekwa kuti une baby unotengawo mabhegi akati kurireiwo isa mapampazi mabhegi mahombe zvakazara kunoku zvizere corner second and speak nditoripo izvezvizvi kana uri padhuze mhanya utenge mavagina cleaner andataurai akutopera because vanhu varotoya vachitenga izvezvi tine Infinity kune vanhu vaiibvunza Infinity this kaperfume kakanyanya kaperfume ka Infinity you don't react wakazora wakashandisa maproducts aya zviyaje kuti ndakaita mapundu ndakaita chi trust me you won't react nemaproducts because they are dermatologically tested ndoramba machingodzokorota you not no one's reactor because tinoda kushandisa zvinhu zvimwe zvimaconcoction zvinobikwa nevanhu it's good kutrya zvinhu zvevamwe but let's limit this business rekungotrya even macreams chaiyo kumeso mazuvano tsvaga zvinhu zvinenge zvakatestwa dermatologically zvinokubatsira for a better skin. Ndakaona Tyra was talking about her skin aichishare ini naTyra tisi vamwe vaida kutrya zvinhu stereki kungoti panzi pabikwa mafuta amainingi tonokurungirwa pabikwa mafuta amainingi you don't even know kuti mafuta yasanganiswa nei unombotsvuka iwe wobuda zvakanaka ozoti woputika kumesoka unosheya kuti zvafamba sei. So let's practice going to see my skin doctors and let's practice kuti maproducts atinotenga unotariswa kuti akanzi dermatologically tested here zvinotibatsira kuti maskin edu abatsirike because mamwe maskin anozoitwa damaged beyond repair ndopa unoona kuti hazvicharipeke because wanga uchinyanya kushandisa maproducts ausiri kuziva kuti ari kubva nekupi uchenda nekupi. Let's normalize zvinhu zvinenge zvakanzi dermatologically tested zvakadai. Faraway Infinity Tracy abva atoitaura kuti my favorite is my favorite true ndinoishandisa ini it's the best inoswera pane maperfume ekuti ukazora ka inongonhuhwirira at that point that time in the next 2 hours aichatonhuhwirire but this one it smells and it stays the whole day. Uyai mutenge corner second and speak opposite old mutual nobva wanguya wotenga wakandishaya unongoona kamwana kangu kari panapa uya kuno iwe uonekwe kana uchida kuya uchiona usazorasike usapinde mushopi siriyo munoti ndikuda mushopi yamaititi unongokaona rukukaona kakanaka kamusikana unoona kakanaka sei kari kuzora maproducts eAvon maAvon products iwaya iyo vikakushandisa cream yandakati kashandisa mukona this cream inoi ine aloe vera iri mix iyo iyi ndo yakari kuzora
zora izvino zvinoita kuti ganda rionekere kwete kuzvipisa. Saka munouya mukaona kamwana kanga umotenga maproducts kanenge karipo most of the time mukandishaya. But today ndini ndiripo panyanga. We also have my dishwasher, my sanitizers. Kune veve vanohodha masanitizer vachizomaloda tumagubhu tudiki. Tine masanitizers. This is a whole 5 liter anditika. Tokomaita mari masanitizers edu vasikana. Takamachinja ka. Takamazomaisa pa $16 because it's a new year. $16 ma sanitizers. Unouya wotora zigubhu rese can fill up to over 100 tumagubhu tudiki. Kana uri munhu anofunga business, kuna vanhu vanongoti hatina mabasa, ukauya ukahodha chigubhu icho chichi ningirikini hold on sorry dambotaura nevasikana vayotenga mushonga wekugeza kudzasi. Moyo kuzotenga mushonga wekuzasi tipei kuno muruda mingana asikana. Muri kuna bana ndichitaura vatouya kuzotenga mushonga yekugeza kuzasi. Ndichitaura kudai vatouya muri right here asikana. Manzwa here mushonga yatiri kuda. Vatambidzei mushonga yavo ita pasi yevanhu vachiuya. Muri kuona kuti mushonga yakutotengwa manya iko nezvitekeni inopera very soon. Kune vanhu vatouya kuzotenga izvezvizvi vari kuda orange flavor oipeka vape ari kuita $5. Mukuona vandiri kutaura kuti kushopu kwatoo busy. Mushonga yekudzasi yanga ichileka last year. This year vanhu vatonzwa kuti ndauya. Thank you so much for promoting us. Kana ana baba vari seiko kumba uko zviri kufamba here. Ndiwo uyo wangadzile murume wako wakaisei last time kayo. Unomutaurira kuti ndeiyo iyi. Unorehwa ukafa unototi ndezvekwamaititi kana asingagutsi kana wafinzwa. Because atidi kuti ramba uchinofasa. Ndakupa here ndandi new flavor ka banana flavor. Ndipe iwe ndipe banana flavor. Banana flavor ikuseri ndakaishandisa pa new year. Ndakaishandisira wamaposa just no mira zvakanaka. Banana flavor iyo last time ndakakupa chi freshing. Mira ndikuwedzere banana uya undipe banana flavor ndimutambidze banana. Aiwa iyoyo mumagets ende ine kamwe kakunhoira ndokukutaura ndakaishandisa panhingirikini banana flavor uri kuiona iyoyi ongonoti pfapfa zvandakakudza last time zviya chimupa ukutenga zvingani. Aiwa iwo ndakukupa mbasera boss uri client yangu zvekutodaro mupe chimwe chechi3 chembasera. Handi muri kuona mushonga yekuzasi itori on demand. Thank you so much my dear. Chingotambidzawo ndiri pa live. Dai ndambotaura newe. Dai ndambonzwa nyaya dzako. Umborese murume wako ka. Umutaura kuti aiwa haisi mishonga. Kana achida kunzwisisa kuti ndezvekwamaititi. Unorambwa kaiwe. Kuti ndezvekwamaititi. Wazvinzwa here? Nai. Shamwari yangu yange yatouya izvozvi yandakutaura yeye. Abva atomhanya mushonga wekuzasi kugeza kuti unhuhwirire ube refreshing. Unonzwa baba vanofara baba. Vakadzi handidi kutaura zvakawanda. Vageza muri kuti baba vasati vauya. Mandiri kuti baba vasati vauya. Uone zvavanoita. Kana vasingachema unonzwa vachimba rwiyo. Ukaona murume wako achiningirira newe asina chaari kutaura zvati hapana zvavari kuita. Ukaisa vanoimba song vachinakirwa nebanana bvunza ini ndiri kuziva zvandiita. Ndikukutaurirai madzimai ini handitaura zvindotaura zvinhu from experience. Murume anzi akapenga zvekuti nekuti mushonga wake wakapera before new year. Saka baba pawakazopinda wanike zvinhu zvasiyana. Anzi vakati chicha wakanga wakaisa. Anzi vakati aiwa iflavor yekwamaititi. Anzi akati wangu wandipfuira. Akarohwa singaite mukadzi. Dai ndakurakidzai but munozo muscreenshot amotanga kuzomutaura ndozvamunonetsera. Nenyaya yekuti ningirikini yanga yapera mushonga wekuzasi. Murume akati ndanotora zvawanga wakaisa. Akati ndei munotora zvawanga wakaisa. Izvo zvanzwa ndimaona. Anogara kuma-avenues anga abva atouya achimhanya. Handiti muri kuona. Saka ndiri kuita kuti garai muchigeza vasikana muchinhuhwirirawo. Varume vagarire mudhuze. Tichine anything else here? Right. Pane imwe shower cream yatinayo inonzi Aloha. It's a new one again. Yema Iphone product. Kai unotoita ngo uchaidya. Ine kamwe ka sweetness kainayo so. Usati watombovhura. Chero ukauya ndiri panoka usati watombovhura kepi yacho inenge yakutopinda mumhino.
ine kamwe kasenti soka yakatonyonzi Polynesian paradise inotori paradise pachayo usati watomboivhura chifunga kuti wazoivhura unoita sei usati watomboivhura inenge chinwira it's a shower gel ine coconut kune vanoziva coconut inobatsira futi your skin inoita rejuvenation of the skin inonwira zvekuti takaiti takuita mari tokuita $8 this shower gel ine coconut mouyazve motenga Infinity tati $30 Infinity iya feminine wash $5 handisi kukutaura zvekunyebasa kana vanhu vari kutouya vachitenga $5 haungaishaye kuti ungonhuwirira shop yangu iri pana second na Speak opposite Old Mutual second na Speak mushonga weku downstairs kana usingade kuti vanhu vadzive unongoti mushonga weku downstairs unobva watoona feminine wash ndo stare mushonga iwoyo mushonga weku downstairs tine maperfume zvakare Little Black Dress tiri kungoita magiveaway $5 utu tuma spray utodowo kuti mukadzi kana uchifamba handiti tumabhodhoro kuti unoisiwo mubhegi handiti normalize kufamba nekaperfume kemubhegi vamwe vakadzi avambozivi kuti kune tumaperfume temubhegi anenge asina kana dikita richiti chu normalize wongoti pane pacongregation pane vanhu unzwa munhu wiro wandikuta pese pandiri pakunhuwirira uri pamuchato kana pafunction kana pane vanhu normalize kungotiwo handiti upinda musendi yako handiti kamubhegi kanokwana oisa mubhegi uchifamba nako pane vanhu vamwe munoenda kumabusiness meeting vamwe munoenda kuzvina zvemadzimai unenge uchiti kutu tumaperfume tinato tuma $5 tokuisa munofara here baba tamuka mamukaseiko mukuda lotion ipi otondimbotengesa mukuda chi that one iri kuita $5 ehe iri kuita $5 baba munofara vari sei kuhamai kumba uku mushonga wavo musi kuvatengerere ndandauya nebanana flavor kana masvika panguva yekurumbidza Mwari ndiri kukunyeberai mukangonopa mukadzi weimoti kwanzi banana flavor latest iri kuita $5 iwe ngwara iwe $5 feminine rikini $5 uyu mushonga uyu ndewamai uyu maita basa nekutenga yenyu uyu regai ndikutsanangurirei unonzi feminine wash feminine wash mukanopa mudzimai wenyu anoziva zvandiri kutaura mungoti kwanzira maititi banana flavor imimi ndimuchaudza mukadzi wenyu kuti banana flavor yakamira sei especially kana masvika panguva yepraise and worship mukadzi wenyu anoziva zvandiri kutaura izvi mukasvika panguva iyoyo inokomborera inekamuka kukomborera kekuti nguva yese yamamuita praise and worship zvine kamusiyano kazvinoita nebanana flavor iyoyo ende it's very cheap $5 chete kabanana anomuziva kasmell kanoitwa nekabanana flavor kanozadza muimba yenyu yemukati I think iri kunyatokutsanangura zvinogona kuti netsei asi mudzimai wenyu can be the best for ningirikini but just buy for her instead yekuti azouya munongonoti ndatengeserwa ina maititi vati kwanzi banana flavor aiwa saka ndipei $5 ndipirei kamwana wangu $5 saka if $10 zviri mukangonoti banana flavor chete aiwa munoya muchitenga mo ndiri kuiziva banana flavor kana mukada ndinogona kukurifeyai kuna mamaposa vanokutaurai nezvebanana flavor ndo yakaita kuti vabve kuamerica vachiuya kuzimbabwe mukangoti ungedzi ndanzira maititi banana flavor ndakuziva kuti vari kurevei munenge mapedza masports ndinokutendai vapekera baba udati iwe udati vaino vakabata banana flavor mumaoko mutauro uri kunakidzwa nelive ndichita zvebasa panapa akomana sori zvenyu baba munyowani mwana wangu uyu nai kuti vafambi vakabata banana flavor taundese kuti thank you very much. You are welcome. January wangu uyu andofunga anaka chaizvo. Maiwi muchanditaurira munhu waMwari. Mumorese amaika. Have a good day. Same to you. Banana flavor. Yeah. Anti muri kuzviona. Uyai mutenge banana flavor. Ndikukutaurira isoka. Unonyatsonzwa kuti then tanga tapa tine maski takaizoita pamari $5. Maski yekumeso
munongoiti pfapfa kumeso so oisiya yomboita satombijani mobva mazoigeza uone skin ani muri kuona zvekuita skin yangu kuti kuchinja tatanzwa nekunzi kwanzi vemhezi inini mazano ndiri kushandisa maproducts eivon ende ndine kamushonga kangu kandiri kumikisa ndichakutaurirai kamixing kandiri kuita muri kuona kuti my skin is changing because skin yangu inomboreacto sometimes inomboita mapundu vanhu vanozoedita zvavo unozoona vanhu vakaniedita picture yangu vakandiita unge zvinonzi ndiri kabheti kaikaikanhingirikina musadaro vasikana muri kuona kuti maskini ari kuchinja zvinhu izvozvizvi zvine simba then tine this deodorant spray indevarume kai deodorant perfume iyoyi inonzi blue inonhuhwirira takuita mari $5 zvakare deodorant iyoyi ndo tumaperfume twandiri kuta tumaperfume tokuti unofambawo wakaisa mubhegi tumaperfume totutu mubhegi rako whether uri murume uri mukadzi ungomupa unobvawo wakuenda pane vanhu ongoti pfapfa $5 haizi mari yekuti ungachema kuti hanzi hatina mari I know kuti hakuna mari kunze but $5 you can actually save it ouya otenga this is a lifetime thing zvinhu zvine chekuita neupenyu hwako neutano hazvisi manecessity maessentials kunyanyanya munhu wemukadzi you need this one feminine wash maessentials we need it unonhuhwa hove pane vanhu indi unenge kuti unoti hazvisina kumira zvakanaka hove kuti kutu feminine wash ingoriko imvura hauite mapundu hauputike handitika ozora wogeza unzo kana iwochero ukavhura zasi yako unotonzwa kuti there is a difference so kona stand and speak if you want today ndirimo the whole day uyai mutenge maavon products aripo for vaibvunza kuti amaititi vakaendepi vamwe vakati aiwa amaititi vakavhara shopu isati vhari shopu zvekumhanya we just moved handiti because of you know mamwe mashops aya anoti akaona zita rangu vakutotanga kutondikwidzira renda minoti akavaudza kuti ndine mari ndiani vakanga vachikwidza saka ndakati aiwa ini ndoda reasonable because at the end of the day chikuru kuita profit saka I moved from that shop to second and speak kunoku opposite old mutual mouya motenga zvinhu handitika panapa ndo pandiri zuva rese ranhasi ndo pandakagara ndiri panapa muto ndakatogara pano uyai mutenga asikana come and buy come and help yourself kune vainditsvaga ndadzoka shopu yavhurwa feminine wash iripo uyai mutenge feminine wash mutengere vakadzi imi vakadzi zvitengerei imi varume uyai mutenge macreams eaftershave yekuti musaite mapundu eaftershave aripo for men varume vanokubva kuti amaititi munofanira kungotengesa zvinhu zvevakadzi for men we have those aftershave we have deodorants for men we have creams for men we have perfumes for men we have all for men uyai mutenge I love you God bless you tokuona imauya zuva ranhasi ndo mandiri kuswera munomu handisi kutombofamba kona second and speak I'm here the whole day come and buy your favorite ndakutaurirai banana flavor iriko pamwe muyatosvika out of stock because muri kuona kuti vanhu vachiri kutouya ndichiri panapa I love you have yourself a good day bye